Madzima magezi. Levo yemvura kayo. Oh. Levo yemvura. Aya mafoni ndo angariwa naye. Akapinda mvura isa. Hey, akazongozvinongoza pasi zvinhu zvese izvi. komana. Yes. Tiri mumba imomo mvura yaitisvikira muhapwa. Zvaitotyisa. Tatine zvinhu zvevanhu zveraundi zvanga ndichichengeta magroceries zvadzakatika zvaitosiririsa zvisingaiti. Takazongonzwa vanhu vakuridza mhere. Ndiri kunzwa mwana ari kushedzera maifaro nepajurawo. Yes, atichisangana zvakare muri yeZimbabwe. Pahorizon Trends apo patinokupa nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Kutaura kuno kwandiri kuita tiri nzvimbo inonzi Manyame Park iri ichiwanika iyo iri kuchitungisa. Uko kwaitika chitiko chinotyisa nekukatyamadza apo mvura yapaza jurawo ndokupinda imba kusvika paheight yatinoti shoulder height yemunhu naika. Zvinhu zvenge zviri mumba zvaparara zvinhu worth thousands of dollars tisanganisiro zvakare groceries anga ari emukando. Zvinorwadza muri yeZimbabwe. So ngatinzwei varidzi vepamba apa zvakare local residents vachitaura kuti chitiko ichi vachitambira sei. Ngativanzwei vachitaura. Ndatenda hangu. Ini ndinoitwa Maishereni. Ndogara kuno kuManyame Park pa5191. Takasangana netsaona yemvura yakawandisa yakauya ikatipindira mumba medu ikaparadza zvinhu zvakawanda zvakanyanya. Hatina chatakakwanisa kubuda nacho nokuti takatogara mumba nevana vatangona madhoo akupushwa. Hatina kuziva kuti panze papwanyika jurawo. Madhoo akatanga kupushwa mvura ichipinda nepasi ikazara mumba. Saka ndine vana vangu 4 tudiki kune ane 3 years neane 6 years. So vamwe vachona ndo vakazoti mama watongorera pamahwindi vaonoti yakatowandisa kunzoku. Ndipo wakati ngatikwanise kusevha zvedu ichi vana vadiki vavaburitsa vamwe vana vadiki mbavaendesa peneighbor yangu paMerfaro panext door vavatambira vana. And then sumba tasara tauda kuedza kunhongeredza zvinhu zvanga zviri mumba kuti pamwe tingakwanise kusevha anything, especially tatine zvinhu zvevanhu zveraundi zvanga ndichichengeta magroceries anga ari suppose kushewa mangwana Thursday. Ese akapinda mvura. Hapana chatakakwanisa kuburitsa zvese zvakamba zvapinda mvura mba zvadzakatika zvaitosiririsa zvisingaiti. And then tiri mumba imomo mvura yaitisvikira muhapwa. Zvaitotyisa. Saka pakazopfura vamwe baba vanonzi Mr. Magasa vanoshanda kuZPS. Ndo vakatopfura vachibvawo kubasa vatadzawo kupfura murodhi vatoti rega ndishandise rodhi yeManyame. Ndopa wakapfura nekumba kwedu vatona tiri mumba magetsi tatisina kukwanisa kudzima bosi pamba pasina chinhu chakaoma chekuti tingakwanisa kudzimisa magetsi. Saka mbva vatuona tiri mumba masofa achiyerera ari pamusoro. Ndopa wakadedzera wakataura rumba munofira mbawo nemvura pairi kusvika nezvayakaita futi kuno kunze. Ndopa wakambva vatikana regai ndipwanya vavapwanya kubathroom vavazoya kuzotirescue vatabuda nekubathroom because zvanga singaita kuti tibude nepadhoo. The moment yakambobudiswa vana nepadhoo mvura zhinji yakamba yapinda vayatiwandira tirimo. Saka takaona tikaramba tivhura dhoo hazviiti nokuti nezvimwe zvinhu zvemumba zvaiflota zvakamba zvabuda nepadhoo zvichienda. Saka ndo zvatakasangana nazvo kuno kuManyame Park. Izvi zvaive zvakonzerwa kunyanya tine bridge redu ratinaro rirape ratakagadzirwa necouncil. Saka pane mukoto urapo pane neighbor yedu yepaseri yakati iri kunyanya kubirwa. Saka toda kuvhara mukoto iwoyu toisa screen vavaisa screen. Saka screen iyoyo manje nekuda kwekuti mvura yainaya inenge yakasangana nemarara. Screen iyoyo yakambva yanobata marara yayambamba avharira zvinhu zvese mvura yakamba yatadza kupinda. Saka nekuremerwa mvura kusvika tiyoziva tienda kupi ndopa yakapusha jurahomba yawira mvura yese ichizonopinda mumba. Ndo dambudziko ratakasangana nayo. Zvinorwadza mama. So tichitarisa zvinhu izvi zvakaitika kuri kumangwaya. Zvakaitika kuma 2-7 past 6 to 7 pakatanga kunaya mvura. Alright, 7 dzemanheru.
Zvinorwadza izvo. Tiri kuona zvikuru kuti kuno kumaNyame nyaya yedrainage iri kunetsa, hakuna madrainage systems. Chikumbiro chipi chamuda kuita kune makanselas enyu emunharaunda ino? Taikumbirawo kuti ivo ndo vanenge vaine maplans, ndo vanonyatsoziva kuti vanofanira kutibatsirawo sei, nokuti isusu taane makore tichingopa chichemo cheipapa. Ndofunga maona pamasvika pagedhi pedu apa takatovakira zvimadhunduru zvekuti tinojamba, kana mota chaidzo hadzikwanise kupinda kuno kuchero ukatenga mota inogara ukapaki. Saka tachiti chikumbiro chedu chaane makore, dai vakwanawo kutibatsira, because seipapo kavana vangu vachawira tuvanawo twese twaitokavhwa nemvura, because mvura yaipfuura window level. Saka zvanzinomira mushe, saka tachikumbirawo kubatsirwa kuti vauye vatibatsirewo kuti tingaitawo sei kuti nhau iyi ipere yemvura iyi tiwane kubatsirika, because rimwe remakore inogona kuzotora munhu, zvinova zvisina kunaka. Zvinorwadza chokwadi. Tanzwa muchitaura kuti mvura yaita kusvika imuhapwa. Hapana here kana vana vakakuvadzwa nemvura iyi pakuwanda kwainge yaita? Totenda hedu Mwari, hapana mwana akakuvara, tese tiri right. Vana vatainyanyochinga ndivo vadika. Asi zvinhu zvevana manje zvakaita semafoni, malaptop, zvese zvakaparara, because hatina chatakakwanisa kunhonga. Zvese zvakaparara, maTV, zvese zvinhu zvedu zvemagetsi, mastovhu, ndofunga maona ese anga akatokavhwa nemvura. Hapana kana chakamborarama. Chikafu chese chedu chekudya nechevanhu cheraundi zvese zvakaparara. Saka tikumbirawo kubatsirwa. Vanokwanisawo kutibatsirawo vatibatsirewo. Mabooks evana ekuchikoro vane manotsi avo ese aya arapa. Chero tikamayanika ndifunga kuti pane chichabuda, marisiti ekuchikoro, mabhepi, mapasipoti. Tatine mari yanga tinayo, kamari kanga takasungirirawo mumba, kachikwama kacho kakabva kabudawo kakaenda nemvura. Zvinorwadza mama. Zvino manje pakauya mvura ichizara mumba, magetsi haana kuputika here? Magetsi haana kuzoputika hawo. Murume uyu Mr. Mugasa vakambova titobudai, boss Mr. Mugutamu yakatanga kunaya mvura ndaibika. So ivo vari panze vakambova zvonoti stovu yangu yatsvuka ini ndiri mumba, watotanga kutedzera kuti budai amai, because hazvina kumira mushe, ndiri kuona kuti stovu yenyu inogona kuputika. Ndozvakanyanywaitisa simba rekuti vapwanye asbest. Ndopandakabuda mbova ndigashira mandaenda kuNext. Saka kwakazoya vanonzi Baba Keith, ndo vakazoyawo vakatizotidzimirawo magetsi, vakazodzima nekumba, but zese takanga taifonera taizivisa kuti kune dambudziko raitika tidzimirewo magetsi. Alright, tanzwa zvakare muchitaura kuti makatozobuda nemutoilet. Mungatsanangurira muri yeZimbabwe kuti chii chakanyatsoitika, zvakanyatsofamba sei? Kuti ndizobuda nemutoilet nawo yekuti tachakutoona kuti mvura iyi level yacho iri kuramba ichiwedzera, ikandipfuura muhapwa ichazoenda kupi, inini kana nekuswima kwacho handitogoni. Saka ndakatoti zviri nani since paita munhu akwanisa kuti rescue, ndimhanyire zvangu kune munhu anoda kurescue. Zviri mumba tangosiya hedu tavharira, tozozviona kana mvura yagasa, because yaisatoratidza kugasa nguva yacho, yaitonyatsoouya mvura iyi. Saka apa kwangu akuchengetedza upenyu. Zvinoshamisa izvi chokwadi. Zvino Mr. Mugadza, matauro makati vakapwanya rufu. Magasa. Mr. Magasa, yes. Vakaita sei kuti vakwanise kuita breakthrough kuti vapinde mumba? Vakakwira juraho iri in between ini neneighbor yangu. Vachimbovashedzera kuti budai mumba, ndauya inini musatye, chero chine chaitika, chero avhunza kuti ndazopwanyirei, hazvina muthu, handiti zvakakodzera here amai kuti ndikupwanyirei zvangu asibesta. Ndikati apwanyai henyu bosi, chatiri kuda kurarama. Zvikanzi shuyai, chero vakavhunza vanhu vachiti ndiani apwanya, ndinokwanisa hangu kumirira nokuti ndinoda kuedza kubatsira vanhu kuti vasafire mumba. Ende ndiri kutobva kubasa, ndarwadziwa nezviri kuitika. Saka ndopa vakapwanya vachinditi budai imba, ndatobuda neipapo. Zvinorwadza mama. Tanzwa muchitaura zvakare kuti mune magroceries amunounganidza ende anga achiunganira pano around yamunopanana pagore. Zvingawete mari zvinhu izvi? Tanga tiri 6 tichibhadhara $30 per month. Okay, kubva gore richitanga? Takatanga muna June. Okay. Yes, saka ndina hangu kuzoita ma-calculations. Alright. So, chii chakaparara? Takatasa magroceries, pepa ni maproducts akaita seapi napi? Paive paine rice,
Okay. Pane cooking oil. Cooking oil anga asina kuparara as mamwe achona akazobuda mumabox vaakuflota achibuda nepadhoo. Okay. Babati maspaghetti haana kukwanisa kubuda because mabhox acho akangovhurika achibva apinda mumvura imomo. Chero kwada kuti unhonge kudai waiti ukakotama kudai mhuno yako ndo yaitanga kupinda mumvura. And then sugar ndiyo imwe yacho yandarasapo. Iri kuteerwa nenyuchi. Ehe. Shame. Saka nesipo dzekugezesa ne sefi yakararama because takakwanisa kuigama chikanda kunext tichiposera kune neighbor yedu. Zvinorwadza chokwadi. Toyo zvakare midziyo yenyu yakaparara yemumba. Chii chakaparara? Pamidziyo yakaparara mapoto, maplates, TV, mibhedha, madoors, masofa, kitchen unit. Shame. So takatarisa midziyo yenyu zvemagetsi. Alright. Ingawedzese mari takatarisa property yenyu yese yakaparadzwa nemvura. Ingatofunza. Yes. TV is $100. Atosete calculations. So chingava chikumbiro chikuona zvikuru kuti nzvimbo ino yakadzikira ende ndo atinoti wetlands. Ingava yambiro ipi kana chikumbiro chamungade matauro enyu chikumbiro chamuda kuvapa authorities, responsible authorities, but imi senharaunda local residents yezvipi zvamungafunge kuti mungaite because ndimi mune midziyo iri kuparara. Toziva zvikuru kuti munogona kuudza makanselas but anotora nguva kuuya. Chikumbiro chipi secommunity local residents chamungade kuita makabatana kuti dambudziko redrainage system ringe richigadzirisika? Chikumbiro chedu chingoramba chiri chimwe chete ichocho, kungoti council ngaionewo zvekuita kuti tingaitawo sei panharaunda inoyi, uye nokuti hapasiripo panapa chete, kwakawanda vanhu kwatatonzwa kuti vachema. Saka tachingokumbirawo kuti dai vakuru vedu vave mucouncil vambogarawo pasi votirangarirawo, because hatingarambe tichingokwadzirwa zvinhu, nekukwadzirwa pamwe pacho tichazokwadzirwa kana vanhu. Because zvafana noti ukasiya kana mwana uchitoda kuenda mumashops ndodzoka memhanje, pamwe zvinosara zvichiitika saizvo zvinosvika mwana afa ari munhu. Zvinorwadza chokwadi. Tine vari diaspora zvizvarwa zvemuno muZimbabwe zvitori willing to help. Chikumbiro chipi chamungade kuitawo zvakare nevamwe vari muno muZimbabwe? Chikumbiro chamungade kuita ndechipi kuti munge muchibatsirikana nedambudziko ramasangana naro? Pari zvino toda kubatsirwawo nekuti tisumudze jurawo iyi ive nosumudzwa. Jurawo yakadonha zvakare. Jurawo yakadonha zvakare. Alright. Kuitira kuti izvezvi handimukona kuti denga ratochinja ikatouya futi iri kutosvika ichipinda. Nekuti batsirawo nezvinhu zvatakarasa zvese mumba umu. Mibhedha ndimungona imwe yakamira but still chero ikaoma imwe yachona hapasisina. Mablankets izvo hazvichafanira kuitirwa inini chete, asi kuti nevamwe vese vasangana nedambudziko. Nokuti ndiri kunyatsonzwa pain yacho, chero ndikatonzwa izvezvi kuti munhu apindurwa chero neiri kusvika kutsoka mvura zviri kurwadza. Nokuti unichatanga unotoona kuti wataita loss, zvimwe zvinhu zvatokanganisika, watodzokera kumashure. Seipapa mangozvionera kuti mumba umu hamuna chatombosara. Zvinorwadza. Takamira pano tikuona kuti drainage ine sewage zvakare. Saka zvinopa ipinda mvura mumba umu ikisinosanganira nesu. Yaitova nesewage. Shame. Because icho chitengi chirapo icho chitoriwo nedambudziko. Chitengi ichocho hachisi kupera mvura. Chikada kubuda mvura yesewage chinogona kana kuita nguva yakareba chichingobuda sewage. Mweya uyoyo uchitotipinda futi mukati umu. Saka kucancel ikoko ndo vanonyatsoziva kuti zvinhu zvinobatsirika sei. Vari mumaofisi yayo ngavatibatsirewo. Chikumbiro chakanyanyisa tibatsirwe, chero pakatoita sewage yacho kana zvichitobvirawo vachiuyawo vachitipawo mishonga, because mumba macho hamutogariki. Zvirwere zviri kuramba zvichiwanda kunoku mudumbu, vanhu vari kukanganisika mudumbu nenyaya yemweya watinenge tichifema. Utano hwedu haunamira zvakanaka. Zvinorwadza chokwadi. Taonawo zvakare kunotori nemigodhi iri kuno zvakare. Hapana here kutyawo kwamunoita kuti kunogona kuita outbreak yekolera zvakare since mvura iyi iri kuita mafloods kuno? Zvinogona kudaro because mvura dzinenge dzakusangana pasi. Ndoda kwekuti panapa tiri paarea ine sewage.
Zvinorwadza. So mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ineyi angava achitarisa dambudziko ramasangana naro? Tangochemerawo kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti vanokwanisawo vane ruoko runokwanisa kutambanudza mukwanisawo kutibatsirawo, nokuti isusu hazvina kutimirira zvakanaka. Titori panguva yakaoma nedambudziko ratasangana nayo. Hongu mvura tinoida, Mwari vakaita havo vakatipa mvura, but mawiro yakazoitawo yakazoparadzawo zvinhu, saka tinodawo kubatsirwawo kune vanokwanisawo kutibatsira. Tinokutendai, Mwari vagokuitiraiwo zvakanaka. Todawo kutenda vanhu venharaunda yandinogara vakandibatsira zvakanyanya, vakatoita vakatumwa naMwari, nokuti vamwe vaiti kubatana newasheni kutsvaira mumba kupa iyo mvura iyona tisingakwanise kuita tega, asi vakasamudza kusiya mabasa avo kumba nekusiya vana vavo vasina kuvabikira. Ndakaswera navo nezuro, vakandibatsira. Ndinotenda nezvose zvavakandiitira, nekutendawo mufundisi wekuchechi kwangu topinda Islamic vakauyawo vakatibatsirawo, nevamwe vekuchechi kwangu vakauyawo vakandibatsira. Ndinotenda zvakanyanya. Makadi henyu mhuri yeZimbabwe. Ndinoitwawo Mai Makoto, ndiri neighbor yaMai Shereni. Mai Shereni vakapindirwa nemvura mumba ende zvakauya vakavarairwa. Woza mvura yacho nemanaira yaita kunga hameno yanga yakawanda. Saka time yakatanga kunaya mvura, munoziva zvokuti munenge wakangogara mumba uchitobikawo chikafu chako chesapa manherai. So nguva yakatanga kunaya mvura, ndingati pakatapa patakagadzirirwa drain necouncil. So drain ratakagadzirirwa ranga richimbotisustain kubva pakatanga kunaya mvura. So one of the neighbors wekuseri akakasta nonzichi bar yekuita sebarrier, inoshanda sebarrier pakati pava, achiti haadi vanhu vanopinda nepamukoto because aiti iye mukoto unomukanganisa kuti anobirwa nembavha kumba kwake. And it happens kuti that same neighbor juraho rake rino overlapa richitopinda mudrain recouncil. Saka mvura iyoyo payakauya ine force isingaiti yakuyerera ichibva kuna Nazengeza uko. Saka kuyerera kwaita mvura apa yabva yablokwa marara ainenge akawanda mukati memvura. Marara endo akabva abloka that ngekiri chifenzi changa chakaiswa chacho chocho ndobva chavhara mvura. Saka mvura munoziva kuti inenge ichitori neforce yakawanda kana yanaya yabva yatanga kupusha juraho, ndobva juraho radona. Vanhu vakazongoona mvura yatira sei yakutoda kutopinda mumba. Saka pakuda kutarisa kuti mvura chiri kuitika panze, vakazongonzwa vanhu vakuridza mhere. Ndiri kunzwa mwana ari kushedzera Mai Faro nepajuraho apa. Ndandatobvawo kutoudzawo vana vekumba kwangu kuti itai sei, dzimai magadgets, maelectrical gadgets, because mvura ine lightning unogona kuzogwinwa. Saka pakuti pandakangoti dzimai zvinhu zvakaita kuti ndiite sei ndikwanise kunzwa zviri panze, ndakabva ndanzwa mwana mukomana achishedzera kuti Mai Faro tambirai mwana, uyai mutambire mwana. Ndobva ndamhanya pajuraho, ndobva ndatambira kababy kadiki. Then ndabva kutambira kababy, achidzoka kuti anopinda mumba ndakaona mwana akadonha negotsi, zvokuti zvakatondinetsa kuti ndakasara ndakabata musoro ndiri pajuraho ndichifunga kuti saka Mwari muri kuti chii, kozi ndandatoshokeikawo kana neni ndichiona kuti mwana ari kudonhera apa, anga ari kudonhera mumvura because it was overwhelming. Saka handina kutomboona kuti azofamba sei kuti azosumudza mwana wechi2, but mwana anga achizoratidza kuti mwana uyu anga atombonyurawo mumvura. Mudiki wacho ari grade 1, akuenda grade 1. So mwana uyu ndakabva ndamutambira nepajuraho paya. Saka pakangoita eseviyawo mupurisa wekuZPS atitomuzivi, but akati anonzi Mr. Magasa. Takazokumbira madetails avo vakuenda. Murume ndiye akauya pajuraho paipa ndobva atsika padenga akati ndipeiwo something chero mugwara, because vanhu vari mumba umu vanofiramo. Mvura yatosvika pastove ende stove yakatsvuka. Saka time iyoyo inini ndaenda kutsvaga kuti saka ndiona kupi mugwara, ndakangosumudza zisimbi ranga riri kuseruko, ndobva aritakura ndobva anosvika rova pamusoro pemba achishedzera, imama ibudai mumba umu imi, muda kufira imomo here, muda kuti tiite sei panapa tiri panze. Saka inini chandakaona ndechekuti vanga vari kuedza kuda kuvavarira kusevha chii, kuda ndofunga vaitsvaga pakakwirira pokuti vatsvete zvinhu zvemagrosari avo eraundi ekuchechi. Kozi vaichema vachiti zvinhu zvevanhu. Saka by that time akabva azovapwanyira hwindo chairo achiti ndiri kukushedzerai kuti budai umo, zvinhu zvinotsvagwa zvimwe imimi hamugone kutsvagwa.
ndopa vakazofamba nemukomana anga asara mukati kozi umwe anga apanze avo vazofamba ndobva vanobudiswa nepamusoro peroof akavadhonza akavabudisa nepamusoro peroof chavakangokwanisa ndivo vakabuda ndinongotenda Mwari kuti vakasurvivor. That's all I have to say. Zvinorwadza. So mumba umenge mune vanhu vangani vakazobatsirwa neofficer wekuZPS? Officer wekuZPS akabatsira mai neumwe mukomana ndovanga vasara mukati, umwe anga abuda, vamwe vana 2 ava anga atogara anditambidza nepajurawo kudhara. Zvinorwadza chokwadi. So ikurudziro ipi tine chikumbiro chamunacho imimi kune municipality yedu yeChitungwiza kuti ichi chaingachinje kuti drainage system improve muno munzvimbo yaMugero? Ina hangu chekutanga ndira kutotanga kutotenda iyo municipality of Chitungwiza kozi vakatombotisira drain zvanga zvakaoma kumakore ekumashure. Kansela wavakatipa futi tinotenda Mwari nakansela yedu bosi akatomira nesu akatombouya akatotaurira neighbor yedu yekuseri kuti please bvisai chinhu chamaisa ichi chinokanganisa chatopinda paproperty yekanzo, mvura haizofambi zvakanaka. But munongozivawo handizivi kuti mwoyo yedu yakaita sei. Vakaita nharo zvokuti vakatosvika pakutozongomirira kuti mvura itange yapinda mumba zvinhu zvikatoparadzwa. But ivo vakachisa vachiti toda kusevha midziyo yedu kuti isabiwa nematsotsi. Saka unotonyatsoshaya kuti but inini kwanchiri council yedu kuno kuside kwedu vakatigadzirira drainage yakanaka. Kumusoro uko kunonzi kuchikwa huru yadzoko pane panopaka marori. Ikoko ndokunoda futi kugadziriswe pa drainage. So that drainage mvura inogara yafamba iri straight mudrain hombe. Isati svikira kunoku bosi kana yangosvika kunoku kwatiri ine full force ikasakuvadza panapa kumanyame drive uko kujabula uko hakuna rugare. Ndiri kubva kupraya kuDOV vese vanga vari kuchema takapindwa nemvura saka zviri kutirwadza. Zvinorwadza. So mashoko enyu ekupedzisira tinoziva kune vakatogadzirira kufarwa uko kune vanhu vanenge vapindwa nematambudziko. Chingava chikumbiro chipi chamungade kuita? Inini chikumbiro changu chikuru handizivi mhuri yeZimbabwe kana vachikwanisa kubatsirawo maishereni nekuvavagira chikafu chinonzi magrocery evaridzi kozi vanhu ivavoka vanhu vaibatanidza zvandaitonyatsoona zvekuti unonyatsoona kuti vanhu vari kunetseka pakati pavahapana anoenda kubasa. But vaingobatanidza kuti at least tinowana pekutangira panoperera gore tisangozotanga January nenzara. Then kozoti mudziyo yemumba mamaishereni kutaura chokwadi mapleta vari kushandisa right now ndeyekumba kwangu neupfu chaiwo ndewekuseri kwangu nevamwewo maneighbors vanga vari kungouya vachivapa nemablankets. Kozi kutaura kwandiri kuita chokwadi ndechekuti zvinhu izvi munoziva kana sewage yauya mvura iyi inenge ine sewage inenge ine pupu muchitopesana nayo patakakupa mumba ndingati ndotenda Mwari kuti vanhu vari kunoku vakabatana muraini matiri vakabatsirana kukupa kwakuri kubudisa dhodho panze. It's not easy wozotanga kufutaga kuti hembe wopfeka hembe yanga yambozara futi pupu hameno zvazviri kuita. Tiri kurarama nenyasha hameno zvazviri kuita. Masofa ndiwo ari panze, TV ava vanhu I don't know kozi apa vari kufanira kutotanga kutenga kubva kuti foni yababa chaiyo vari kuenda kubasa. Hapana nefoni mumba imomo, malaptop evana vechikoro umwe ari form 6 umwe ari form 4 mabhuku emwana ari kuenda form 4 ari panze zvakanaiwa zvese. I don't know mhuri yeZimbabwe vakakwanisa kuvabatsirawo mabhuku kana pekugara pacho kana magumbezi. Zvinorwadza chokwadi. So iyambiro ipi yamuda kupawo zvakare kune vanoita zvemukando zvinogona kuitika zvakare kune vamwe vanoita zvemaraundi izvo, iyambiro ipi yamuda kuvapawo zvakare? Yambiro yandingapa hangu kune vanogara kuno kuChitungwiza especially kuno kuri nenguva ino yatiri kunetsa drainage system. I think zvingava wise kuti kana vachibatanidza vongobatanidza havo dziri mari wozongonotenga havo kahwani wongosheyana kahwani chisachengetwa mumba because pakadai soka unenge wakufunga kuti asi munhu akatinyepera but shuga ndiyo iri kuseri kwenyu yakandwa mudraini yazara mudraini. Maspageti anenge akuita unga mopu kana apindwa nemvura hameno zvazviri kuita. Zvinorwadza. So mashoko enyu ekupedzisira mama kumhuri yeZimbabwe yateerera panguva ine angavapi? Mashoko angu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe ndeyekungoti wherever you are kana uchingori munhu unoda kuti ungobatawo vamwe vanhu vaunogara navo sevanhu kwete kuti unozviprioritiza kuti iwewe nezvinhu zvako kuva selfish kuti une uchingoti zvako iwewe zvakakosha
zvako wega iwewe ndozvaunenge uchingoona zvakakosha. Kana uri musociety garawo nevamwe zvakanaka, kwete kuvharidzira mvura, kuvhara drain raiswa necouncil. Saka torarama sei bhozi? Munhu wese anoda kungoraramawo zviri normal. Aya mafoni ndio angariyewa anaya akapinda mvura yesa. Hey, akazongozvinongoza pasi zvinhu zvese izvi. mukomana. Yes. Pasina, this is the laptop yemukomana arikuita form 6. Oh, shame. Manotsi ake ese ameno zvese nofunga zvirimo imomo haana pasina. Shame. Zvaendwa zvakadaro izvi. Oh, shame. Zvatopara. Zvinorwadza izvi. Ndofunga muri kungozvionera mega kuti situation iri panapa haina kumira mushe. Saka atosara nefoni inenge iri kuita meantime ndini baba ndandisati ndasvika zvakaitika tsaona. Mai iripo takatozongovatsvagirawo kamwe kekuti vafanira kushandisa. Vabatike. Zvinhu zvazvo zvaita ese madhekodha. Okay. Dhekodha ratopindawo mvura. Dhekodha ratitoenda. Komana. Zvese. So apa pese apa pinge paine jurawo pese kusvikawo. Ipesa apa inga iri jurawo rese. Okay. Bva kusvika uko rarohwa nenhengereke. Mvura yacho. Zvinorwadza. Saka tiri kuona madziro akatota ndo level yaisvika mvura iri. Ndo level mvura yaitosvika uko. Kwese uko ndo yanga iri level yemvura yanga yapinda. Komana. Ndo yanga iri level iyoyi saka panga pasina kumira zviri right. Panga pakatoipa chaipo. Komana, shame. Zvinorwadza. So munogona kutiradzirawo zvakare zvimwewo zvakaparadzwa nemvura iyi. Aya this kitchen unit yamai yakatoparadzwa. Ndozvimwe zvezvinhu zvakanodonha. Zvikabva zvangoenda zvimwe zvacho. Endi munomu toilet munomu ndo makazoti mukomana weZPS ari kunzi akazobatsira those trained people. Vanhu vaye they are trained zveshuwa. Handitika. Ndiye munhu akatozonzi akatosevha mhuri yangu iri. Akatozopaza padenga. Ndokubva achiti chitsika ipa chisystem chenhingiriki apa. Saka waitotsika apa iye aripo achivatora neivapi nepapa. Akatopaza apo man. Kuti asevhe chokwadi. Madam nemukomana mukuru wangu wasara vachiti vachengetedza vachirongedza kuchengetedza. Upenyu ndo hwakakosha. Upenyu ndo hwakakosha. Yese idamage yese yaitika. Shame. Saka mvura yanga yakatozara mudzimba. Level yemvura yanga ichisvika kwese kunoku. Komana. Yanga ichisvika kunoku. Yanga iri level yemvura. TV yakazotoonekwa. Ndofunga dzatokuma kumaraundi. After dzatokuma past 11 vanhu vakutokupa mvura mumba. Ndopa wakatozotoona TV iri pasi ope iri mumvura. Iri mumvura. Iri mumvura chaimo. Yakaitori mumvura. Zvinorwadza chokwadi. Saka vana vemages ava vana kukanganiswa here nemvura iyi? Vana vakazenge vanga vaburitswa. Vabika ne3, mwacho ane6. Vanga vabuda saka pambazosara mukomana ane15 nemukomana ane18 ari kuita form 6. Shame. Zvinorwadza. Tirikutoona even kana chisitubhu more like chijuraworo chitori pagedhi kuti mvura isapinde. Kuita yekudzivirira kuti mvura isapinde. Kuti zvinge zviri nani. Saka yanga isikapinde zvakade pasina kuzonatsovarwa nedambudziko iroro handifungi kuti raizogosumuka. Saka the blame most toti council yanga yambogona kutivhurira. But iyeyo kuzoda kutivharirawo kumanje ipapo man. Ndiyo yakaita coward neighbor. Masingagoni kugarisana nevamwe. But haazonzwa tsitsi here achinzwa zvichiitwa chakadai. Kuti muupenyu utone vamwe vanhu vakangobviswa tsitsi kudhara. Zvokuti kunzwa tsitsi kana yese stationary yevana. Yese zvinorwadza. Saka kutoyanika uku ihembe dzakatotota dzese
saka kutoyanikidzira kwese ku. Okay. Yeah. All right. Okay, tinotenda baba. Tinotenda maite basa. Mushure meongororo netsvakiridzo taona kuti aiwa chikonzereso chaita kuti mvura iyi inge ichikonzeresa kupasa kwezviro zvakare vanhu vange vachiafektwa nemvura ine mafloods aitika. Pane local resident zvakare anga akaisa yatinoti screen achiitira mbavha naika kuti dzisauye nekumba kwake zvekuti vatauri vangu vataura kuti aiwa anganzwe nekubirwa but nekuda kwekuti aona chiitiko chaitika ichi aiwa abva achibvisa. Tinowanzokurudzirawo malocal residents zvakare vagarisane zvakanaka mumacommunities atigere. Tokurudzirawo zvakare tanzwawo zvakare malocal residents achichema chemo tino kuno kuma wetlands saka kunofanira kuine proper drainage system yakakwana zvekuti zvisakonzerese mafuture hazards akadai naika. Saka tinokurudzirawo zvakare moyo mucomment section mopo pfungwa dzenyu kuti no tingaite sei neissue yema residents ari kuma wetlands naika. Topo yambiro zvakare muchipo pfungwa dzenyu kuti zvingafambiswe sei moyo mucomment section, but please don't forget to like, share and subscribe to World Zone Trends so that whenever we post the latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.